So we're bored now. No need to bore. I shan't want it. I see neighbor mkuru. Yeah. Kwe mimi same snarring. Sisangwane ring mi same sina. Same snarring. Okay, the reason why it's not ring. Mwana chikuno changu cha. Chairita kuringa ndana ipoze ngere machipa. Yandakatengera sister wayindo yange yaitidure. Saka zvimaringi zviri machipa zvinonetsa zvinoreacta wazviri. Saka bantu do not dure. The diamond one a rock. You get what I'm saying? Just like your sisters, it's a rock. That's diamond that one. So I have to get another one. Say Satrumbo Chaga tomorrow. Sister in the don't buy the idea actually. I know she will find back was not was a director with it Marash and stuff. My father Aiwa, at least kana madaru in. Kana madaru. Aiwa. This was going to need but tatongozona kuti solution ngoda see. Osiyana nazo. But I chatting but unganza mari. What do you do? It's right, sisi. What I tell you, what I should do. Guess I But okay, it's going to go on where you know Munava. Avadi. Those can't do watching the paper, each time's going to buzzer. Avadi. I don't know. Why do those invitations? What guesses? You like guesses? I generated. Dead. Yes, That's good. Mama got up and it's okay. It's Okay. Yeah. Yes. Yeah, you don't be the only person to rapper. Avaira. Avatombo ningekena avadi. Hore. Jotu kurunzi ndikatoita mutesebeko. Kurunzi ndikatoita musikani webasa. Panotonetsa. Panotonetsa. Sezvawaita izvo vanotombotsindira sadza racho. Saka panonetsa kuti simudzira nyika. Tau. It is safe for my bumbo. Okay, baby. Don't say that like this. Yes, like this. Mainini, tina material, muno mtu nojikatana mata kuitira kuti vanofamba kumasango kwaka vanenge vachishanda vachifurufushwa nemabosi saka mari yekuti kuti chikafu chitengeka yanga isiri nyore kuti iwanikwe. I understand what he goes through. So please pray for us. Zvakaoma. Naimi saka matadza unamata. Hamuna mati. Handinotigoni. Asi kuti munogona. Zvakaoma. Dead sorry handina mati zvangu. Mustarani baba ndimwanakomana ndirimwanoera. Jehovha ndinokutendai nechikafu chapamberi pedu. Jehovha hakusi kugona kwangu kana kungwara kwangu kuti chikafu ichivepo. Asi kugona kwenyu Mwari ndimunopa murume wemumba muno simba rekuti atishandire ashandirei nemukadzi wake. Rambai muchimupa simba rekuti tsvagira zvokudya. Ndimakataura mushoko renyu kuti murume achadya cheziya. Nhasi uno murume wangu ari kudya cheziya. Tinokutendai. Amen. Yeah. Izvi munozvida ndabva nazvo mumusha. Wowa. Mushrooms baby. I don't eat mushroom. Ndabva nazvo mumusha sisi. You know. Pamwe unamada kabva kuna Mainini. Mushroom. Mushroom apa kuna bhazi. Kwana kuora. Hana. Chazi ndine mande Baby, my cases mushroom akawandisa. Anotyisa. Pamwe unogona watunzirawo unouraya. Ndichiudya. What you do? Ndati ndine manewo saka uruda fork. Saka ndikulewo fork yangu. I know you are hungry baby. I know. Okay, so I should.
Okay. Because ndadya seona. Of course. This time ndakatry kuisa asina kureba but Shaz. Eish. Okay, so I should help you. Yeah. Muroba zero. Sure. How much am I getting? Muruba ni mari. Sanseke so ndondikiza. Let's go. Watanga ni yero badaro no padro ngani turi nechikore tone. No gaga. Okay. Yeah, but mama kusema nails. Seriously. I don't know my baby. Yeah, but banyeze chikafu. Kwa kwazungu busy gere banyeze chikafu momo zorira kuti. Mainini nzoita here. Mate. Nzara kukura kudai. Dzakura. Dzakanaka wena. Hey, sisi moto zondisisa wande. Uneswa kane murumu wako andite chitidzika mai muri wakamuri. Mainini njakuisa msasa. Yezo usikunza wokusaidi kuno kushazi. Yeah, baby. Ngabe kanje. But uchiri kumemba zvandaka that day baba ndakaita ma cookings. Oye shabapi wakagona It's just that night pane my issues angozongoitika, but how was it? Yeah. Pakazoya momzo vaka vakaspoila the night. But kwakanaka. Ma. Wani mzimu. Mvura Mainini. Kazoeza utu. Ndaita kama space wakaro unofarira mani green. Garlic chef. No, Mainini not done. Mainini. No. It's time to move. It's kaka semuna kakona. Don't worry, bamkulu. Oh, boom. All right. Bamkulu. Oi. No, Mainini. Hello, bamkulu. Amusquida. What? Arwa Mainini. Hakuna kutribu. Vice is Wewe ndo baba mkuru utazopa wewe parako. Sana ndi maoko. Usemeza. I feel like I'm going to papa this. No, serious. Shanyanya. Moms, ambuya kule. Kule unwaziwa nimbotipinza mawani zanda kutura ba. This is mine. You still remember kule wajinditi unawatamza mzuru wangu jiji. Maura ukakandisa kuti nebadeni. That day vakakupopotera ka remember taichila like around this time Victoria Streets. Kuvanazumbonayiwa that day. Yeah, I know. And now I achada kuti part time. Ngavati part time man. Yeah. But you know what? Uvona part time. Uzitungoramba chimudzora masho. Ameno topaita sei panga pedu pane huchi nemukaka. No, kese daraki. Ai kese. Ko hanze. Mabranket ari pai. Retero. Watedza kundimirira usikwazi zvekuti tiri busy. Sisi ndida kuvate. Watedza kundimirira. Ewa sisi ndingakumirira muita zvekutsodana muchidanana ipapo apo ndokumirira. Takutonge tine mwana pana. Ngondudze pane mabranket ndinovata chete. Usanobatikana. Ndino kuti pipi yangu ikukwira. Ininika, it's only been a year tarora but kubva pagore ratsanda enjoy amba mangu. Andisati Lord why? Sha, iweweka. Iwe ndoko ya. Eniska, neba mkuwa complain kuti tipana patsikona space. This house is too small for all of us, for the whole village, for his village, for my village people. It's too small. We need space, man. Can't use a mafumo pass. Man.
toita sei naMainini already izvezvi Mainini has to go mangwana kutongokwira bhazi tongopa mari yebhasi yeah that's one of the reasons why ndichingogara chitaura kuti handisuda vana zvaizvo because I want some you and I time baby true chete basi no one just you and I yeah I get it I just hope kuti tichawanawo peace pamba panapa and pavanhu vachamira I just hope kuti tichawana peace pamba panapa and vanhu vachamira kuti shanyira and stuff like that evimbonibereka you want me to carry you? But Louis on the program Danita. Dakuna tunozogona kubereka here. Unozogona kubereka vana vedu here. Yeah. Beba mkuru. Mukutitikira chii babu. Ai wao mukupa mamtitika mamtiti mukutika pai. Munyazo nditika bagumbo rangu nditikire bagumbo rangu babu. Kochicho bete. Mukuru wakutika bagumbo. Wakutika iwo urikunono. Tongwana bwana. Kuno urikunono kakumuka. Wakangozvambara ipapo. Kuzoti nguwai. Vakagadzira kava kuenda kubasa. Kusiya uchirara uri pambedha ipapo. Unombozorora wedu wembondisiya we. Iwe uchizorora waita basa ripi? Kumusha kunderezo ndamuka kudhara ma5 ndamuka sikazombozorora mbondisiya. Saka une mvume here kupopotera murume wangu panapa. Iwo wachinditsika. Aiwa ndikubvunza kuti sumumbere ipapo. Usisi kuti we. I'm sorry, Sean. Unoze uya nezvaro. Okay. So what is it? Okay. Usazokanganika zvezvezve yati wabvawo basa. Aiwa, wakuyamba medu. Usina kuti udzoti uchauya uchangorototinesa. Sunga ipapo. Ndosvinhu zvandakuudza ndichimuka but seoneko ina handidi zvoramba ndizororodza zvona handisi redhiyo resinganiite kutaura. Ye? Naiwe? Sunga ipapo. Aiwa. Hatseke sunga ipapo iwe. Unganoita problem uno. Ndakurara kacha. Shamwari, inini ndinokukwidza bhazi makusina naenda wagara uri kufanira kutoenda. Wagara ufanira kutoenda sunga ipapo. Ukonorere murume wangu ari kugadzirira kuenda kubasa iwo wakupopota enda tsiko wakawaridza mukicheni iwo you can't even see it. It's time up. Chisumukuwaridza magumbeza kupopo usumuke. Panapa sei vanhu muchipada panapa? Panapa munopadirei nai? Pano munopadireiko? Paneiko? Hatina chatinacho wani. Naiwe, chiko chikutatsa kumuka naiwe. Sisi. Chii, kusororamba muka. Iwe, waita wetika iwo. Naiwe, uchikuita weti naiwe Dori. Muka apa ndikuona weteka njenga wamwi yakatotesa, chii chakatotesa be. Dori aunyari. Newe Dora unyarisa kuchikuita weti mukadzi ngoro. Chi? Sisa ndisiwoni kuti chinongo. Zvakaoma. Budisa magumbeza iwayo. Kusiyawo mawacha kuti basi toenda muchanasi. Askana. Dori. Wewe. Une
Edzera makuseni anaende umbondiudza kuti kumusha kwawakabva iwe zuro zvanga zvakamira sei. Put it right. Yeah? So is this the way yaunohenga mablankets ari wet? Yeah? Utotsvekisa masokuda uchema ndatokutadzira pandiwaita weti munhingiri ndakutadzira here. Unorota uchiita wet handiti, but it's something chekuti itori problem pachezvayo. It's a big problem because now you are 24 but uchiri kuita pee in the blankets. It doesn't make sense. Mablankets ari kuoma here, anooma here pamananikira waita. Alright, enezvo wananika mablankets handiti. Ndakuudzawo kuti uri kukwira bhazi uchienda kumusha nhasi. Wagara ipapo uri kubata shai as if uri kushungurudzwa nemunhu, of which uri kutoshunguridza inini. You came here without me knowing. And even though, let's say you want to be here for some days, okay? Ndoda kunzwisisa, maybe I want to. Then, ini ndini ndakutoclean amba yakagara. Uda kuzorora chii shamwari, can't you clean the house? Is it hard to just mop and do wipe? Shamwari, sumuka unoda zvepanapa kasumuka ndakutofondera Dave. Handidi zvekustress. Sure, because ndakutonge ndiri kukunetsa ndimi. Shamwari, kavanhu chiko. Do you know what? This house is too small for the whole village, but you keep coming here. Eh? Causing problems everyone. I don't know why vanhu vasingakwanisa kuita nomo kana vaya panapa. Iyi marriage ndakapiwa naMwari here. Munhu unofanira kumuka uri jacked up. Handiti. Muka munhu uri jacked up. Kwete kubva wati uri pana. Ndakumboenda kumashops. Notsvaga chingwa. Kwanza panapa kuno kana munhu akauya ativhurire munhu watisingaziva ati utivhurire munhu watisingaziva. Chichaira zvakanaka ndakuona makachena ndikana musina kuchena unodzokorudza because iyo mbiri yako yetsvina wanyanya ndikutonota usati wachinja. Mawaridzira waita basi wanyatsozunzero. Eh? Haunombozunza wani naidia. Imani why uchidai so? Eh? Wangowaridza mararira atakangoita nabamukuru wako bva wangodai. Amen, Mwari ndo vanoziva. Chandoziva ndechekuti vanhu vachamira kuuya panapa. Ndochandoziva because ndakuda kutsamwa manje. Ndati vanhu vari usingazive uno ndandivavhurira. Ndati vanhu usingaziva haudi handivhurigeti. Basi rekuti abaikuti ndinyima chikafu ndini. Ndinyaza uchidya chikafu. Dzakachara vanondipa ndori kuti aiwa. Mbuyo kanyama kacho kavanondipa ka 1 piece. Besho zvinokanda kwete.
clean mumba, sorry. Don't tell it. Sono chiedo. Andanga ndichitya mbavha ndimatindisa kuvhureva ndakungoti mbavha inogona kuwe. Unobva watya mbavha zvakadaro. Kuti mbamacha munonyatsochena wani. Chitambere sisi. Nunzi hauna mushongo wenunzi here. Iri sofa unofana kusevera uku. Mira ndikadzivise sisiba. Risebedza uku. Risebedze uku, harisifana kunyanyosebera uku, kufana kusevera uku. Iri roenda apo iro. Pedu vezvogara nevanhu kazvinonetsa honestly. Sebedza sofa uku. Iri roya apa iri. Iri ndopanofanira kugarwa nadad, vanofanira kugara apa. Right? Vanofanira kugara apa. Feni ise apa. Iri roenda uku. Right? Iri roenda uku iri. At least like this. Chishandoona. Mba? So wakachemani kuvasiya plate apa? Plate? Sisi ndinombodya ndikasiya plate. Haisi plate here ndaona unodya iwo ukaisa green plate apa. Sunga ipapotoni. Iwe iplate kaya ndikuona apa iwe. Saka wakadya sadza manheru wakagara apo kwakuti wapedza pawasiya wakaisa ningirikini. Asi chiruzi. Ndakakangamwa kupisa. Kuri kupisa wani. Doro yako.